welcome to ZimdiTv online. If you are joining us, if you are in Zimbabwe, in other parts of the world, we say good afternoon. To others, we say good evening. Welcome to one of the Christian programs that we give you weekly on ZimdiTv online. Today, I have a man who is different from the many that has been on the program for the past week. So we have decided to say it is time they should also come and join us and minister to you and me. Nasi pachirongwa chatinokupai sondo rega rega ndina Madzibaba Katuka vabva kumusha wechitungwiza vanobata basa ravo vari kumusha weSt Mary's. Chaningade kukuzivisa ndechekuti Madzibaba pavauya pano pane zvavandivimbisa. Vati ivo kana uine munhu ane chikwereti chako gara padhuze. Kana uine munhu wakaroorana uri muwanano, kana mumwe wako angave murume kana mudzimai ari kuita nyaya dzeupombwe, gara padhuze. Vati nhasi ndiro zuva rapera dambudziko rako. Madzibaba, ndiri kugamuchirai kuZimdiTv. Tenda Madzibaba Robert. Ndatoo Madzibaba oka. Mungatsanangurire kuti munobata basa renyu muri kupi? Ndinobata basa raMwari tiri kuchitungwiza kuSt Mary's. Musha weSt Mary's. Totenda. Mani nguva yakaita sei muri musha weSt Mary's? Kubva 2007 kusvika izvozvi. Andidi. Kubva 2000 todzokera kumashure mbichana. Makambonge muchibata muri kupi? Takatanga ndingangoti ndakaberekerwa ndiri muchechi eJohani Masowe chishanu yekwawimbo yevadzidzi. Kwawimbo kwata tikuvaverenga mazuva ano vavimbo vane nyaya dzavari kuita mumapepa. Ndoko makatanga muri koko? Wangu. Ndobva mazobva kwawimbo 2009 ndobva ndakazarurirwawo kuti ndikone kutanga kereke. Makazarurirwa nani? naJehovha. Pamakabva muchitanga muri kuti mati makatanga muri kwaJohani Masowe chishanu ndobva mazobuda makunotanga yenyu kereke. Makakurira mukereke iyoyo muchiprofita muri muchechi yawo kwawimbo? Ndakazoti profita enda kuma grade 7. Grade 7 wangu. Aizvi kusvika mune makore mangani? Ndane 38. Tingati muri kuma grade 7 toti 30 years ago mune here chiprofita chamungafunge kuti ichi ndo chandakatanga nacho kana kuti zvimwe zvezviprofita zvamakatanga nazvo? Tikatanga ndine chipo chekumadhimoni. Taiti ndakangobata munhu anobhadura nedhimoni otanga kutsanangura kwazvabva kuti kana mukatondibata senge ipo panapa kana riripo aiwa chimbomira ndobva zvikura zvichienda. Totenda. Muri maawimbo imomo? Tiri maawimbo. Chiprofita ichi unoenda kuchikoro here kana kuti unoita sei pamanga muri kwaawimbo? Chimbonditsanangurirai inini nevakatarisa kuti zvinofambiswa sei kuti muzonzi wakunotanga sangano rako? Totenda. Kuendera kuchikoro inyaya yekuti ndakaprofitwa nababa vimbo wachiti mwana wangu ndichimudiki, baba vangu vachinzi mwana uyu ane chipo chiri paari. Asi chipo ichocho mukawanzwa pangoni dzadzika paari ngaachirega kugara mukati meguta, ngaachiuya kuno kuchitsiridzo nokuti achiri mwana mudiki anogona kuurayiwa nevavengi. Kuchitsiridzo ndiko kwawimbo. Inzvimbo yakaita sei iyoyo? Mungatsanangura kuti inzvimbo yakaita sei? Kune kwataipindira kuMasowe koziya kumba kwawo ndo paitwa krawa. Taipinda Friday, saka kubatsirwa kwevanhu kwaibatsirwa kubvawo Sunday kusvikawo musi China. Imi ndipo pamanga muri ipapo? Ndiko ndakatambogara 2 months ikoko. Anditi mungatsanangurire kuti muri ipapo maitwa sei? Maidzidziswa here? Chii chinenge chiitwa pachidzidzo ipapo? Ndiri ipapo ndaitira kuti kunge nditotoshandirwa. Handitika wachindibatsira vakazopedzera vakuti takutendera kuti uri pano chitanga kuprofitawo vanhu ava utondonzira vanhu kuti ndoda kuti uprofite dambudziko romunhu uyu. Ivo vachiona? Ivo vachiona, vachimaka vachiisa matiki kuti vachimaka mumwoyo mavo. Excellent. Magore pamanzi Katuka zvako zvaita wapasa. Vakatoti aiwa totenda kuti uri muprofita. Chiendawo chinotanga sangano rako? Kwete.
vakabva vanditi chienda uite muprofiti pasowe rekumusha kwandaigara handiti kumushando kupi kumadziva okay ndokubva ndakutoprofita ndiri ipapo ndobva maona kuti aya zvangu zvaita zvawimbo izvi rikanjinotanga rangu sangana kwete kwete ndakatenda kwavari ndichitotaura nyaya ezvanga ndaona mugomo ndakaona waimbiri dzakabva dzarovana pamberi pedu yangu inini mumweya kana kuti dzichitofamba okay ndobva dzarovana yangu inini ndokubva yabuda nyanga ndokubva ndaenda kutsanangura kuna mutumwa wimbo wakati iwewe pakuti uri muprofiti hausisiri stage yekuti muprofiti asi uri mutumwa ndikati ndoita sei zvikanzi mweya uchakudzidzisa mweya ndobva wandidzidzisa kuti chitanga ukereke ndobva ndaitangira ndiri kuSouth Africa kumpumalanga maenda uniti South Africa ndaendera kutsvaga mushando okay zvatangawo tiri kumpumalanga unonzi ML tikutanga basa raMwari chirungoitawo mweya ubva wandidzidzisa chitidzokera kuguta rawakazvarwa kana kunyika rawakazvarwa ugone kuponesa hama dzako ndobva madzoka kuno kumusha ndobva ndadzoka kunoko ndobva ndatangawo makereke yari kuno Matakaya okay kune vachangotibata paZimdiTv online nhasi tina Madzibaba Katuka vabva kumusha weSt Mary's apa vanga kutitsanangurira nhoroondo yemakuriro avo uye kuti vakazotanga sei kuti vave muprofita vatitsanangurirawo kuti vakazvarwa kana vari mukereke yeJohani Masowe uyewo chiprofita chavo chakatinenzerwa pamwe nekukudziridzwa naMadzibaba wimbo vanobata vari kumadziva vakawanda munovadziva vari mumapepanhau tinogara tichivaverenga mumapepanhau maererano nebasa ravanoita rakasiyana siyana asi nhasi hatisi kutaura nezvababa wimbo zvichida nerimwe remazuva vachazouyawo panapa nhasi ndingati ndine student yavo yaane sangano rayo rinonziro Zambuko raJehovha Apostolic Church uye vachibata vari mumusha wechitungwiza muSt Mary's Madzibaba Katuka pane mbiri yatiri kunzwa yanetsa kuSt Mary's yatatozoti regai Madzibaba Katuka vambouyawo pano pachirongwa vaudze ruzhinji rweZimbabwe pamwe nepasi rose kuti inini simba rangu rechiprofita rakamira so asi musati mapindura ipapo munhu kana uchiprofita une here paunoti mambotanga muchiti makanga muchiziva nezvemadhimoni une here kwaunenge uchinzi kana muri kwababa wimbo iwe uri wemadhimoni iwe unoita basa rekubata mweya yakaipa iwe unoita basa rezvikwereti iwe unoita basa rekubata vanhu vanenge vachichita mudzimba munoitwa sei kana kuti zvese zvinongoya kamwe chete aiwa pamwe pacho chipo chinogona kuuya chiri kana kumadzimai chiri chenhova chinogona kukwesha nhova chete handitika chimwe chinogona kuuya chiri chipo chemadhimoni handitika asi zvimwe zvacho sometimes zvinobata pamwe chete kuti unenge uri kumatambudziko ese uchibatsira vanhu handi pamunobatsira apa munosarudza here kuti mukauya kana toti ndauya inini saRobert paCrown ndine dambudziko rangu munonditi hatibatsirei mimi vanoenda machechi akati hatibatsirewo nekuti toziva kuti hausatombopinda kana musuwo rechechi unongoita zvako zvechivanhu chako munozvifambisa sei ipapo kwete hatisarudze ende hatitobvunza kuti uri muhedheni here kana kuti unopinda chechi ipi tinongoshandira kana kuti kubatsira munhu wese nokuti mweya hausi wangu mweya ndowaMwari saka uripo pakubatsira munhu wese usina kusarudza kuti ndokereke yakati kana kuti ndo ari munyika kwete tobatsira munhu wese mazano tiri kuona kuti pane zvinhu zvawanda ka pane vakuzana vari kunzi maprofets ari kungobuda mazuva ano aya kozoita vechipostori vakagara variku mutsauko wamuri kuona imimi pakati penyu nevari kuuyava mese muri kunzi muri kushandisa mweya mutsauko uri papi baba mutsauko wandinoona ini ndewekuti hakusi kuti ndiri kushora asi zvandakaonawo sokubvunza kwamundiita vemapentecosto kazhinji kacho vanoti iwo vandienda kuchikoro chemweya mutsvene asi isu manje kana kuti ini ndiri pano handiende kuchikoro chemweya mutsvene asi makaenda kuchitsidzo kwakwawimbo kuchitsidzo kwakusi kuchikoro asi kwakuri kubatsirwa nemweya mutsvene kwete kuchikoro kwokudzidziswa nemunhu asi nemweya mutsvene asi zvinoitika here kuti wadzidza izvo zvako mazuva ano izvi wozopedzisira wani kana sangano rako rechipostori zvakudawo mapentekosto wacho handitika
tiri muchirongwa paZimdiTv online. Nhasi ndina Madzibaba Katuka vanobata vari kumusha weSt Mary's. Madzibaba Katuka, nyaya yandakanzwa yaita mbiri yatekeshera muno muHarare inyaya yekuti makambani haasi kubhadhara mari pari zvinezvi. Vanhu vari ngoti vakasenza onzi tichakupa mari 6 months ozopedzera hanzi chienda kumba. Kozoitawo inini ndakakukweretesawo mari yangu ndichida kutanga kabhizimisi kangu zvimwe mari inobva yaita sei inobva yanyura. Asi imi muri kunzi nevari kutaura simba renyu riri pakuti kana munhu aine mari yako saizvozvo uyai kwamuri. Mungatsanangura here kuti ndiro here basa renyu chairo chairo iro? Totenda pane papa pandoda kugadziya Madzibaba Robert handina simba rangu asi simba remweya mutsvene. Apa tinoziva sekuti mweya mutsvene kana kuna nderenyu kana kuti remweya mutsvene tinozviziva sezvintu izvozvo zvinooneka namabasa. Okay. Ndosakamurira kana mushoko raMwari rinoti musatende mweya yese yese asi edzai mweya kuti muone kuti unobva kuna Mwari. Okay. Mapajekisa handi kunde basa ramunobata here. Ya kuchikwerete tunoita munamato zvakafanana mukati menyika ine yatiri handitika pano mumwe vanhu vari kutora mukana ukuti advantage yokuti mari yarambira kupengi kana ndaupi yamari asi iye anayo zvake handitika saka mweya mutsvene waMwari unovheneka woona kuti uyu munhu koyo mari anayo asi haasida kudzorera mari iye akatora kuno uyu. Saka mweya mutsvene ukazviona izvozvo manje unobatsira kuti mari iye idyiwe nemuridzi asapambwe. Saka kana mweya mutsvene ukavheneka ukaona pasina unobva wangosiyana nazvo mari yangu yonyungura zvayo. Aingazi inonyura asi unotanga wavheneka kuona kuti shuwa ndizvo chokwadi zvekutsanangurika munhu ana dambudziko rakadai zvokwadi rewo handitika wobatsira bo tikadaro kateketa atoanganga ngoti anenge auya hausi kuvheneka pamweya kuti akutora chokwadi here nokuti simba remweya mutsvene waMwari unogona kutoriita handitika asi munhu asina dambudziko. Ndosaka pamunozonzwa mubhaibheri muchinzi Jesu anoti endai kwamaizviitira kureva kuti unenge wakushandisa simba rawakapiwa asi usingashandise kuprofita zvinodiwa naMwari. Simba rinongo yakawani handitika asi vanhu vanozokudza nyama manje. Saka isu taverifya kuti shuwa ichokwadi here ichi pamweya Mwari ndiwo kutitendera kuti batsira muranda wangu nedambudziko wobatsirwa. Asi mune here pamakatombonzi munhu auya nedambudziko irusenge rezvikwereti izvi mweya woti apa haukwanisi kubatsira? Ndo kazhinji kacho handitika unototsanangura kuti shuwa wauya hako mwana wangu pakubatsirwa pamusoro pemari asi munhu uyu haana mari handitika chandaakita mwana wangu ndechokuti iye ndipe zita rako kana ndinguzipe zita rake tiite munamato okuti awane mari iye ari uku asingatomboziva kuti abatsirwa nemunhu handitika munhu yotozoona mari otofunga kuti kuronga kwake asi kuri kuronga kwemweya mutsvene. Saka kuda kubatanidza vanhu kuti kuve nepisi kana kuti runyararo. Saka toti inini ndine chikwereti pane munhu ane chikwereti changu toti Evans ane chikwereti changu ndouya kwamuri ndinozvifambisa sei kuti ndisvike ndinoenda nemari here yandinayo nekuti Madzibaba ndine dambudziko rangu Evans ane $100 yangu asi mimi $10 yangu iyi ndibatirewo basa munozvifambisa sei ipapo? Kwete munhu anongouya ataure zvaavinga mweya mutsvene waMwari ndiwo unotsanangurira zvaavinga nezvimwe zvaasina kuvinga. Ko zvimwe zvinenge zvine basa rei ndainga nyaya yezvikwereti zvinoitika mweya mutsvene waMwari ka unogona kupiwa dambudziko handitika asi Mwari achida kuti ugone kuzoenda kupona parimwe dambudziko rausina kuona kuti dambudziko. Kuna mumwe anogona kutouya riri dambudziko rokuti anoti kana kuti murume wanga akanditisa handitika unozomutsanangurira kuti kwete dambudziko ratokuunzai pane hungu murume wakakautisa asi dambudziko ratokuunzai panapa ndorokuti musi wakati usafambire kuti uchaita tsaona kana kuti chiri kukutadzisa kuti zvinhu zvidai mweya unofamba zvakadai kana kuti pawakambobata mushonga pai kana baba wako pawakamboita zvakati ndo zviri kukonzera yamwe matambudziko aya risi raavinga asi raavinga rinenge rataura zvakare. Ngatiti mandibatsira imimi ndauya kwamuri zvii kazhinji zvinoitika kuvanhu vacho zvakafanana here kuti zvine zvakasiyana? Ngatiti inini ndauya ndine dambudziko rechikwereti mandibatsira koyo ngana ane dambudziko rake zvinoitika kuvanhu vane zvikwereti zvedu zvakafanana here kuti zvakasiyana? Zvinoti siyanei handitika maringe nokuti munhu anenge akakukwereta here kana kuti munhu anenge ukashandira saka zvinoti siyanei. Munhu ane uyu ane mari yangu kana ndabata mandiitira munamato imimi anoya nemari kwandiri here kana kuti anoya nayo kwamuri?
kwete ani ane mari kumuridzi nekuti nhandisi muridzi mweya mutenda wamwari mari wakatoguta kare kudenga saka anouya kune muridzi wemari achandenge ndakuzoda toda kuti unofanira kukwanisa kuzouya kuti zvinhu zvangu zvakaita sei zvakaita handitika toita minamato kuti problem dambudziko iro risazoramba riri pauri. Saka mutsauko wenyu uri papi nen'anga nekuti pane nyaya yakambobuda futi mumapepa nemumawayiresi kuti kana uine munhu ane dambudziko rako pane munhu imwe n'anga yakunzi yakatuma gudo kunotora mukadzi wemunhu ikokoko. Saka mutsauko wenyu imimi nen'anga uri papi? Kwese hakusi kuroya here kuti ini ndibatsirikane nekuti munondibatsira nemunamato ndoenda kuna sekuru vangu ndobatsirwa nemishonga yavo zvinhu zvangu zvoita. Pakusiyana nen'anga n'anga ainei nekuti ndiyo here wakakanganisa, inongoti auya yeyo ndowandinoitira nyangwe chakaipa. Kana kukatouya pfambi chiti ndoda murume wemunhu inogona kungozi ngazviite imamiti aizvozvo azviite hazvikwanisike handitika uyezve n'anga inenge chibhadharisa amazana azabhadharisa kanzi dzinoitira kuti anzi kana zvako zvazoita zvazvinoita mweya wasatani uda kuzama kutora vanhu kuti zviite sekunge simba ramwari risipo. Zvakafanana pana Mozisi paya. Mozisi akarayirwa namwari kuti tsvimbo yake iite simba kana kuti iite munana igone kusunungura vaIsraeri ndizvoka. Asi n'anga dzafamba Farao dzaiitawo, asi chinozosara mugiraundi icho chamwari zvireva kuti dzaimedzwa. Totenda ndopanosiyana musiyana. Handi kumunamato mazuva tiri kuona kwatinombofamba uko ukaenda une dambudziko rako unopiwa zvakawanda wanda zvekunosenzesa vamwe vanonzi matombo emuteoro, ukaenda kune vamwe vanenge vachinzi maanointed oil, vamwe toona vakapfeka mabhemwo, vamwe toona vakapfeka zvinhu zvakasiyana siyana achingoti ndakapiwa nani nemuprofita wangu kuti upenyu hwangu uite sei uve unoyananuka. Imimi munobatsira sei? Isusu tinobatsira nemunamato handitika. Dzimwe dzenguva kana munamato tinoswopfugama here toswotaura ndo munamato wenyu here kana kuti munamato tinotanga umweya unotanga kuprofita tsananguro zvavavinga sekutaura kwandaita pakutanga dambudziko raoneka mweya mutsvene wamwari ndo unoziva zvokuita manje kuti uda kupiwa here nhombo nokuti ndichitasa nhombo ndochi matombo emunamato yatinoenda kunzvimbo inoenda kutora yakatsanangurwa naJehovha nditika kana nemweya mutsvene ndo zvatinoshandisa chokutanga. Dzimweni dzenguva tinongoturika ruoko handitika zvinogona kuita